Kulian TV yamakaterera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupa nawu ma updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndauya ndine nyaya iri panapa ndiri kutambira a special letter from the next president. Yes, I mean the next president. Why ndiri kuti from the next president? So far so good. Hakuna mumwe munhu ari kutarisirwa kunzi angangodikirina. So munhu wese anenge ane potential achiita zvinhu zviri good in the society, zvinhu zvakasanganisira nekuti anorangarira vanhu vakaita sana Madzibaba Veshanduko munguva dzatiri dzinedzi. Automatically tinomupa that privilege kuti this man deserves to be the next president. Saka panapa tsamba iri kubva nekune a certain political party inonzi United Freedom Party ndo boka racho. So vane press release yavabuditsa. So ndaona kuti it's very important kuti isvikewo kune munhu akakosha kunge zvamakaita imimi, akakosha kunge zvamuri mese imimi munogara muri panapa muchida kunzwa nyaya dzakakoshawo futi. So mutsamba yavo panapa vari kutaura mashoko andafarira kwazvo ndikaona kuti regedzai tingozivisana. The United Freedom Party UFP wishes to commend the Republic of South Africa for once again demonstrating the strength and integrity of its judiciary through the granting of bail to Zimbabwean opposition leader Job Scala. This decision stands as a powerful symbol of justice in action, proof that when the judiciary is independent, the rule of law thrives and citizens' rights are safeguarded. South Africa's courts have once again shown that justice does not bow to political pressure. The fair and transparent standing of Scala's case underscores the value of democracy and equality before the law. The very principles that form the cornerstone of a free society. In stark contrast, Zimbabwe's judicial and political system under ZANU-PF continues to rot in corruption, cruelty, and political persecution. The ongoing unlawful incarceration of Madzibaba Veshanduko is yet another dark reminder of how ZANU-PF has turned the courts into instruments of oppression rather than justice. His arrest continues. Detention based on trumped up charges expose the moral bankrupt of a regime terrified of accountability and truth. For decades, ZANU-PF has weaponized the judicial to silence critics, jail activists, and punish any citizens brave enough to speak against tyranny. The persecution of voices like Madzibaba Veshanduko is not just an attack on individuals, but an attack on the very soul of Zimbabwe's democracy. The UPF calls upon SADC, the African Union, and all regional democracies to take decisive action against these systematic human rights abuses perpetuated by ZANU-PF. Zimbabwe cannot continue to masquerade as a democracy while it prisons its citizens for demanding justice and dignity. It cannot continue to overstep and persecute perceived enemies across its borders. The allegations against Scala if all footprints of a ZANU-PF module operand. As the leader of United Freedom Party, I reaffirm our steadfast commitment to freedom, fairness, and the restoration of true justice in our region. South Africa has proven that a government which respects judicial independence strengthens its nation. Zimbabwe must learn that no amount of repression can silence a people united for justice. It is time for ZANU-PF to end its war against its own citizens, release all political prisoners, including Madzibaba Veshanduko, and restore the rule of law once and for all. Saka ndabva ndati mbure Zimbabwe uyai pano titaurirane shoko rabva kune this political party ye UFP iyo inotungamirirwa na President Godwin Ziva zvose vari kudimanda kuti Madzibaba Veshanduko ngavabude. You know, I think he is the first politician so far kubva pasungwa Madzibaba Veshanduko kudimanda kuti murume uyu
ngabude it's something chekuti kune vamwe varume vakuru vane mazita anorema vane mazita mahombe nemamwe varutoti kuti vatori mupawa izvezvi vari kungozviignore ende vamwe vakawanda havasi kutofara nezvinhu zvakaitika kusanganisira mudharageza chaichei himself haasi kukwanisa kunyora tsamba yakaita seiyi achidhimanda zvinhu izvozvo maybe ari kutyawo kuti anobva arohwa mambama maybe ari kuninginiwo zvakasiyana-siyana oro maybe haasi kutozviziva kuti madzibaba veshanduko vacho vakasungwa vari pademonstration yake but zvangosumudzwa ne-certain political party. That's why that this man deserves to be the next president whether you like it or not, but my qualities leadership atoripo kudhara zviri kuoneka. Saka ndatigedza ndivanga ndangogumira panapa because ndinge ndatokuzivisa izvinhu zviri kuitika. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian